still never lunch. As long as never lunch and in my love. As long as never lunch and in my love. I was so galame, think to me love lie so. As long as never lunch and in my love. So to la never lunch and in my love. Kutora hapo ida. Kuna kagara bazi. Bazi unotorara ukakanganwa Kutora bazi. Daira gari chipfurira kubva waitopfudzwa zvine basi. Ndaifudzwa imbuzi kapotiri muno. Aiwa apa makadigonera basi. Otherwise wafamba bwere. Aiwa andafamba zvakanaka. Rwendo anorwadza ere 2 days. Kana uri ngoita ngendubva kuzimu muziya. Kuzi kapotiri mwirumbazi muno. Aiwa apa ndipo makadigonera. Kuita kundiunza nendege yepasi chaiyo. Ndiri kuzvinzwa kuti haari kamfuti. Aiwa hari nekamfuti kanyanyisa. Handiti even pandinoenda kuZimbabwe pandinoona ana mama apa muna December ndinge basa rachashanda. Aiwa handokuridzira kushandisa ndokuti but mimi ndetenge kai munozozvigona ere mabasi. This time kana ndombekira basi. Because ndakarona paFacebook. Okay. Ndakati rega ndite sei ndimbotraya because pari kuyanzvadzi yangu rega ndimbotraya ndinzwa kuti anenge afamba sei. Saka kana uri kuti ndiri bho aiwa this time ndomboendawo nebhasi. Aiwa handobhasi chero kufamba naro. Wadzikana matoilet arimo. Titambire katsana. Tsana munofara ere? Makomana, ndiri sei? Ndinofara. Mino mafamba muchiri. ndafamba zvakanaka tsana. Makomana ndatoti ndanonokera tsano kandi kutobhanya ndibva kubasa iye zvino so. Zvazomuzvikwa nani kana kuonekwa nani? Bhazi rino comfort. Kutoramo ndatosisira tosvika ndakarara. Kutorara zvake. Kutorara kutokanga. Ndiri kuona kamutefete chete wakomana. Munongozvinzwira kana Weber coaches. Aiwa. Vane zvinhu zvavo. Vakabata basi. Vakabata basi pakutunzira Ona basi. nesmartness iri. Hazvisi kutomboitongira kubva Kana kuZimbabwe. toilet. Smart Nayo yacho. kupona uko. Panongonzi risesi paya. Buda apa unopinda mutoilet wodzokuzvigarira bhazi richifamba. Zvakarongeka tsano, zvakarongeka. Chikafu pakuzimu svika muno. Kungodya chete. Tingopiwa chikafu. Aiwa. Really right. Especially kana ifamba nevana kana vanonetsa. Nyaya toilet. Apa ndipo vakagona. Aiwa iri ndo bhazi chiri kufamba naro. Zvoti patichadzokera tese. Aiwa totoshandisa rino tsana. Aiwa pane rimwe ratingashandisa. Ko customer care tsana. Customer care yakanaka tsana. Vanobata zvakanaka. Vanobata zvakanaka. Vanoita make sure kuti vanhu vavo vadya vakaguta, vakagara zvakanaka. Makwana ere mubhazi. Vese makakwana ere kana pana ambobuda nane zvaanga achida unotenga. Vanoita make sure kuti mese madzoka makakwana. Wozo days. Ndiyo ndege yepasi zvekufamba naye. Zvenyu zvekuda ndege zviyatsano. Amotosiyana nazvo Weber coaches. Aiwa. Dziri kuenda naro kumusha. Ndo shamwari yevanhu. Shamwari yevanhu. Aiwa. Akatigonera tsana. Ngatiite tsana. Ko zviyazi ndatambozvifunga ere kuti ndakuona kauti makuda kutogarira muno. Kugarira muno muWeber. So till I never lunch. I still never lunch. As long as never lunch and in my love. As long as never lunch and in my love. I was so galame, think to me love lie so. As long as never